Niki masitao. Bule. Wokwani. Kwa makirambo. Pane mukomana ane 19 years anonzi Philip Ofisi uyo akabudiswa achikonfesa kuuraya vanhu 13 ari kuti tete vake vanonzi Catherine Muyambo vanozviziva uye baba vake ndivo vakatanga chigemu ichi vari kuburitsa misoro iyi vachiitengesa 600 kune imwe ng'anga yekuchipinge iyo ng'anga yacho inonzi Choonai. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. So mwana uyu vamwe vakati aiwa tinomuziva anorasikirwa nenjere asi pakuzonyanya kumubvunza zvakabva zvangopruvhiwa kuti bodo ari kutorevesa ari kuti iye vakapinzwa chigemu ichi nababa vacho vaishanda neng'anga inonzi Choonai ndokubva vaudzwa kuti pamunhu wega wega munouya naye tinodambira musoro totora nemamapatsi ari essential then mutumbi wacho munozongonoukanda pamunhu wega wega munenge mauya naye tinokupai 600 vana nekuti havana mabasa uye vane moyo weugandanga vakabva vangopinda chidhiri ichi. Saka pane mukomana anga aenda naye ku a certain area in Chipinge ndokwavanga vati vanouraya vari ikoko. So mukomana anonzi Boaz uyu akatiza nemapanga nekuti vanga vaita sevobatwa navanhu. Pavakabvunzwa kuti mitumbi yacho iri kupi yaivanhu ava 13 kwakabva kwanzi tinongonovasiya chero patadhampa pamwe inotozokwevewa nembwa pamwe tinosiya pedyo nepamba pavo nekuti vari kutaura kuti chero muraini mavanogara vakalista vanhu 10 vanobva musemu village pamwe waiona kuti musha umwe chete panogona kuva pakaurawa vanhu 2 kana 3 kuri kunzi ivo igroup of 7 boys vamwe vacho vanonzi vana Givi nevamwe vakasiyana siyana vari ipapo. So vese vachiita makwikwi ekufanza ng'anga iyi vachinoipa mitumbi iyi. Chinonyatsa kurwadza ndechekuti family yemukomana iri kuzviziva uye havana basa nazvo kuri kunzi vatete vanozvifarira nekuti vanowana sugar rice nezvimwewo zvakadaro. Chiko chiri kuitika munyika yedu inyaya yekuti mayouth haana zvekuita here kana kuti ndo vane moyo yakasindimara hakuzi kuroya here ikoko guys. Kuroya kunenge kutorona nezvetoti uri muspirituality zvino iye kunzi kwanzi uri kubata munhu uchicheka kunge huku aiwa inyaya inotyisa zvikuru. Saka tiri kungoti mukomana after confession yake iyi vese vari kuti kwanzi psychiatric patient aiwa matauriro ake hasi psychiatric patient. Zimbabwe neSouth Africa zvakutofanana guys. Nyika yanga iri peaceful zvakadaro taiziva kuti kuZimbabwe unoburuka bhazi rako wofamba mumaraini usiku asi kwaane mabhinya anenge vana ava at 19 watouraya vanhu 13 tengoti waiuraya munhu every gore zvorauta watanga kuuraya ne 7 years ndiyo metsi yacho amene koko. Saka mutumbi munoedza kupika namacheka mu pai Saka pane paunoziya ripo wakarasa vatori kona vanhu vakatoraswa zvemusanguso Mashango. Amwena mashanga amusina amwena atete kuti kutotora. Vanhu vacho okay matora moyo sepi Ama zade dero ni kutotora. Asikaoni kuti unoana soro. Asanga so. right. Saka iwo right ngatiti wabatwa ndi unoda here kuuraiwa sezvakaita munhu Akutaka dai ntadaidza chi Choonai. hatizobhenya Choonai. Ubwe wewe Wando wauraya. wauraya ndi Wane zvako iwo. saka nditi wakauraya mwini takukuurayawo mani unoita apana ndierengera vanhu 4 avakauraya kuti ningi masita avo Bule. wokwani Kwa makirambo. umweni Na breasting na breastmo. Mukunda wacho. wokomakirambo Kwa makirambo futi. Na shai. wokwani Mbia muguni. nani Na Brindon mbia muguni. vanhu vaiuraya veseyo vakatofaniwa erenga futi akatotsirwa Ngaloziwa. vasina musoro erenga futi amweni ounoziya Na boy wokwani mbia muguni. enda futi Yakafirwa ngana kawandisa. iwe unombonzani kweyo Philip office wepi Uka manesa. Tuka manesa. saka ino unonga uchienda kouraya wokudai Kwacho kwacho ndibaikwa nekwachona. Wada katobvegora. Abereka ruziva ndo basa. Uraira munhu usikisa ndani. saka kungaona kunoku wakazonzi endai muuraya ungaone chimboendai ungaone momboenda ungaone mombosiya kumwe Mari yacho wakaipiyasi. right kungaona makasvike rini Ndakasvika zuro. masvike zuro Ndakuona ikwira ini. Ndakasvika kuma 8 kusvika kuma 1 usiku vasikati ngaona
Saka mwakakorera ngei kubata kungaonekwa? Takati mana masikati aiti kubata. Mnadabata usiku. Maya makataimire area mwaifungidzira kuti munobata. Atumudziye chingaoni ipo kumashope kumangaoni. Ndopo mwaida. Anga achatopera zvingaoni. Pana ndau iyo yondo kwenda aiyenzi. Inyaya yakaoma guys, kuona a 19-year-old upenyu hwake huchaenda nekupi kana wauraya vanhu 13 uye atobatwa kauyu ijere roga. Ende pane 13 counts dzevanhu vaakauraya, hafi akaona a daylight zvachose. Chero kaya amnesty chaiyo aiwa haafaniri chero kupabuda. Ndosaka pabvunzwa kuti ko vaya vaidimbura musoro vari kupiko guys. Vamondo vari kuti aiwa tiri kumira nepfungwa yekuti mukomana uyu ka ari under influence zvachose yezvinodhaka kana kuti anorwara njere. Hazviitiwi nemunhu ari normal izvi. Ndiri kuona kunge ari kurwara njere nekuda kweguka. Ndakamboona umwe mahobho karoi uko akapengeswa neguka. Zvaitaura zvachona here? Hanzi ndakauraya vanhu 37 nedemo muno mese umu. Manje lucky vanhu vaimuziva kozi ndi mahobho wepamuliswa. Plus kumusha kwavo vaikuziva akakura vachiona vakati batai muendese kuchipatara, drug ramupedza. Kuzodai ava munhu kwaye. So handisi kurambira chikomana ichi chogona chakauraya. Talking from zvandakamboona gore racho ka ndofunga kuti guys mukomana uyu ka anotorwara. It's mental illness you can way. Hakuna 600 pamusoro zviri kutaurwa izvo. Aiwa tiri kuda one evidence. Drug chairo ndo rakamubata. Saka zviri kutaurwa zvokuti vanhu dei vachigona kuti kuchipinga ikoko kuindwe kwagogo muguni vaya kunoonekwa kuti vakaurayirwa here vana vatatu ivavo nekudzimba dzaiswa idzo kuti takauraya ningiwo pamba pakati zvionekwa kuti ichokwadi because kurwara uko. Is there any evidence yekuti munhu uyu akauraya akadambura musoro? Dambudziko riripo nderekuti guys ukauraya munhu ka pfungwa dzako hadzimbogari panzvimbo. Ari kutorevesa mukomana uyu kuti akauraya. Ende hapana paunongonzi kwaiguka rinongokunangisa kunouraya vanhu kokutaura takamboba ko takambozombodai ko takazomborara nevasikana ko dzimwewo nyaya. Why angomanyira panyaya idzi? Unoziva kuti ukauraya munhu pfungwa dzako hadzigadzikani, unofamba uchitaura uri hwani nekuti guilt yacho inorema. Saka hatigone kudismisa mukomana uyu kuti aiwa anopenga bodo guys, ari kutorevesa. Chinorodza ndechekuti ng'anga dziri kutotaurwa mazita kuti chonai ndiye ari kuita zvakadai, asi hapana pari kuendwa kunobatwa chonai wacho kuti apike jere. Sezvakaitika pana Tapiwa Makore paya pakatotogwa kuti zita reng'anga ndeiri, but hapana munhu akamboita simba rekuenda kunobata ng'anga iyi. Vana ava ndo vari kusponza dream revana ava, ndo vari kupa vana ava mari, ndo vari vakabata mari, ende mari ndo root yeevil. Vakanodhiginurwa vanhu ivavo vakasungwa. Tinowana peace munyika medu, but maybe ng'anga idzi dzinototyiwawo, saka vanhu havadi kuenda ikoko. Inyaya yekushaya mabasa munyika iyi. Ndeumwe ane maonero ake ari kuti dei nyika yedu yaitawo mutungamiri anonzwira ruzhinji tsitsi, vana vaisazosvika pakudai nekutora zvinodhaka, asi nekuda kwekuti vari kudya simba revana veZimbabwe. Onai zvoita vana vadiki manje kurwadzisa vamwe vana kudai. So guys, tinoziva nerimwe ramazuva ticharangarirwawo senyika kuna avo varasikirwa nemhuri dzavo neavo varasikirwa nevana pachiitiko ichi chekuurayirwa vana kudai. Aiwa tinongoti nyaradzwai, asi munoziva munhu akazviita iyo ng'anga chonai neiyeyu Philip ofisi nevamwe vakadaro aburitsa mazita. But mukomana uyu needs to get locked up. He is not fit kuti agara nevamwe vanhu. Itori hamu chaiyo kuvanhu vese vari surrounding him.